ndike chokora morotereka kufambira mberi ka nacho chirongwa chedu ka bag remasasi imi kunomwe murume asingaende kumusha pamusha pa duz apa muno muZimbabwe apa mbodikana passport asi ndo kunogara amai ndo kunogara gogo ikoko iye aende kumusha ndine gore sati ndaende kwa mai vako kokana sendi kutumirawo skana aroni chinamira here aendega chinenge zvisina kunaka zuva nditika rekaiti nzwika umwe muimbi uyu mpenyu manje haana kufa mpenyu asi kuna kunoona amai aende ya tingangoti iko zvozvo ndaane nguva ndakuita sekuti ndamedzwa neharare hangu asi nofunga ndaane gore rimwe chete ndaona gore ratombopera sina kusvika kunoona mai asi ndokumusha kwandototi yangu yese kana ndikanhonga kanonzi kai kangu kandisina basa nako kunoko kuharare kundongonokanda ikoko ndozoti kakaenda ikoko kana nguva yangu yapera ndichangoenda ndinosangana netundu kwangu twanenge ndakatumidzira ikoko but Kindoni chembere iri kumusha woita gore usina kuendako ichembere yenyu ya ichokwa ipapo ndo patinenge titi inyaya yekusungiridza ndoziva zvangu vaimbi tichiri kungoimba zvedu asi inyaya yekubuda nepfungwa chembere adzirasi kuti tofana kuziva kuti takabva kupi asi inyaya yekuti kana ivo vabereki vanenge vachitongofunga kuti mwana zvaarova pamwe kuharare kuri kutofaya isusu chatiri kukwarira inyaya yembiri yekunzi ari kuharare muharare mune marobhotsi mune yese asi iwewe munhu wacho uri kuharare wacho uri kutotambudzika ya ndizvo zvinoitika zvo asi ninika pasendao bets panda mari kuenda $10 ndinosvika saka unoona kuti hauna $20 yekuenda nona koko aiwa asa vasiri vamai kukubereka wakataka mduku inyaya chete yekuti isusu tinenge tine pamwe apo nepapo patinenge tichibata asi tofana kushandisa nguva ndofungana pandiri ndikuziva kuti zuva rangu randichaenda ndiripi ndofunga ndiri kuziva inyaya yekungoti Xmas yakwana handina kuenda unenge wakatarisirwa nehama kuti ari kuuya iwe Xmas yacho wakatarisirwa hauna kusvika ndoziva kuti paruzevha hama dzinoungana Xmas nevamwe vabva kure vanoungana vachitotarisira kuti ari kuuya asi inyaya yekuti pamwe homwe ndo inenge ichiramba nekuti takatakura zvakawanda zvakuda kuita zvirikuda kuitwa nemari yacho asi handisi kuzokangana kuti kumusha kunoendwa pamuda kuenda wamubhokisi hapana pane patichakuviga kukroire aiwa kuna zvakadaro toenda newe kupi ikoko vanotongo kutambira vachitoona mwana neupenyu maybe right maybe pane umwe muimbi ndakaridza nziyo yako Kindoni ndo varataura nhoroondo yako rikati Kindoni akatangira kumapurazi so kusvika nhasi uno ari muno mudhorobha chichikwata vakambokulumbira so munhu ndobva andifonera akati Kindoni ndinomuziva zveshuwa chakakura tese kumapurazi kuno but Kindoni akambonetsana namama wake pamwe haasi kuuya kuno kumusha pamwe ndo zvaunotya Kindoni wakambonetsana enda muchembere zvokusvika pakurowana namuchembere hakuna zvakadaro inyaya yekuti vanhu havazive zvinoitika mumhuri asi namai vangu aiwa ndiripo zveshuwa kana ivo vanotozisiva asi inyaya yekuti vanhu vanotaura makungwa emanzwira nokuti ina ndoziva kuti nyaya yedu isiti macelebrates nofunga ukaita chakanaka zvinogona kusatofamba zvichitaurwa kunzi ndaita chakanaka asi kungoti dwe kakaipa so kanenge angofamba nerunyerepo kupe rwemanyepo vanzi anhonga $5 dai zvichidaro yozobuda ichinzi anhonga $5,000 saka vanhu vari kukudzira zvakashata kuzviita zvinhu chaizvo nyaya yekugara tiri macelebrity tinotaura zvakashata dai kunzi hanzi kutaurwa zvakashata kunouraya tingadai takafasa hatizvishandisi saka yakanyepa kuti Kindoni akarowana na aiwa kuna zvakadaro asi nyaya yekuti vanhu vanoziva zvinoitika mumhuri ndo varidzi vazvo asi panenge pasina zvakadaro vanhu vanenge vachifamba nedaka rekutaura sina tinosvibiswa Kindoni Cement kushinga stars kuwirirana kuchengetana nauye kuda kusvibisa macelebrity siyana inayo kuda kusvibisa Kindoni mimi
akazobata mukoma wake manje Kingdon wache ndichida kunyatsonzwisisa kuti zvechokada akomana kamuningina ari kusvibiswa kwauri hongu zvakaitika asi ini semunhu achiri kuzvibatira kuzvitsvagira ndakangoti zvemaspika hazvo hazvina basa asi chakandibata ndechekurwisana nenyakutumbura chokurwisana naamai izvozvo zvakandibata Mchembere ishokwadi kuti vakatosvika paukuvara chako chako ini semunhu ndinoti ndaandisingagare nawo pamusha izvi zvainge zviri zvei zvekuudzwa nekunzwa zvakakubata sei imimi semukoma amusikuona kuti apa ingozi here kwete kuna Kingdon asi kunemi mese vana nevana venyu inini zvakandibata zvisingaite nanhasi ndinoti ndikarangarira nezvazvo zvinondibata nokuda kuti izvozvi ndanga ndichitaura kuti ini ndini mukoma waana Kingdon pausere mukuzvarwa asi ndini mukoma zvakare mudzinza redu rose nokuti ini zvandiri pano mudzinza redu tiri wantosvika kuma 15 vakomana amasora seko ofisa muringisi pachitaona pazviri kufambe zeki ya umoyo bwana wanga na wenzo zikuenda bwanji kumweko kwa Zakaria mataura ku DZ uko amuna zvita street zvirise Estensila silungu kwa matora kujombo uko zikuenda bwanji bwana wanga wose oranza show me socks ndiposo urendo wa bambo shingra itapomwa Abraham moya na yeoka aripo ariti zvake abe mani banzi baba maka ustoni rijimuliko Manuel Majambe na blessing zinu anzi tiripo apa chimuti papo adija umali pa maronjera hapo afungai beta na Agnes beta sikangano zakara Alex Nyongolo apa Dankeni hapo na mande Vusamora ngoni munemo nyaya kuti mfana aroya amai nawe maspika ngatengwa nemukoma ati ndichengetere mukoma achengetesa gogo maspika kuti musape munhu ya hanza adhakwa manje kana ndoda maspika danoridza magitari uko ndipe maspika aiwa unandipondesa pana sekunda nemukoma wako zvakanza hakuna zvakadaro ndotokutanga kuponda indini mukaninyima maspika iyayo ndipe maspika zvakanza handisi kuzokupa maspika zvomore simbi pomba bvukutyora Mchembere asikana wakomana imi asa zviramba asi mukoma azvitsinira ndakazoona gogo wacho manje ndakaenda kusenda ubhesi ndikati gogo mukomana akapedzera kuya rini kunoko Kingdon wane makole imimi muchinzwa nemukoma wake Charles anoti nawe iripo ndechise asingauye kumusha ameno yeka kana kuti kusaziva kana kusafunga nekuti kufunga nekugara so munhu unogara nandangaliro nditi iye kurangalira kwake ndakangonzva kuti ali kuti amai ngandiregererewo ndakatadzira asi kutadza kwake akandirova mbabwe mbuya mbabvu shuwa ya
pasina amai uyu mvana kwasiya ichi ndiye wakatotakanutsa kufa kwangu kwandikaita nekundira mvura ndakankwirira dare kindoni Darwin akakurowe maita seyambuya apo akanga afira ngi loud speaker anza amai ndipe ichi loud speaker ndikalidze bendi kupi kumisheni ndakalamba ndikati chini ichi ndichamulidzi ndandasiriwa ningi nankoma kuti chengetai musape muno iye ndokuti ndipe mukulambire chi mukulambire kubva wazotola chisimbi ya ngondo ine yewe ndafa ababa akachiri wapenyu pano pamusha pano wabaya amai wako ine amene zvandikazoita ipapo ndakafa shuwa ndikuzoti mvana uyu wandisiya kupedzesa teke mvura kundidira ndisingazivi mafenda ndafenda ndakazoti tiitongei nyaya kumasabuka akati noenda inaye Darwin ashuwa Darwin muye akamtambira akapinda mchitokisi kindo tikazosvika zuva la nasi chitatu ndini wakapinda mchitokisi kumtunga amai vake uyai baba wake uyai sisi wake wakazoonetsa alipo akati ndiripo akati wakazobaya seya amai ali mchitokisi achioneka pale ulaiti jera akapikira kuno kwedu wakaya kuzopika akatopika akatogala mazuva yake amchaja zanzi kuno taziva kumtonga enda inaye kwa kwenyu anopikira ikoko kana ndiye nkamubvunza wakapika mazuva yake amuverengera yacho wakubva ashandira kupedza pakazo ipapo kindo nokwaita kachigumbu kake amai chaiyo angandipinze mchitokisi ine sona manje mbabvu wandikuwadza ndoita sei mwanangu asinge wakantsvagira musha loud speaker chairo ndola ndakatangira iroro ndola ungandiulaire chete loud speaker isiri yako yankoma kana ndiye nkoma ukamubvunza shuwa kuti manga machengetesa amai here anokudairai kuti shuwa ndiyo kana ndiye wakainza ichingodaro kuti loud speaker iye amai wabaya amai chete saka mimi pamakaenda kuchipatara zvakanzi chii kunivheneka kuchipatara akati mbabvu yenyu yakaita umambara yachuka akati imwe yadirika yechipiri ndikati alright ndakaita mazuva ndichiita chinunura asikana vemuchipatara vai akati imwe inenge yatamuka yanga yaita kakudirika baba wake ali kuno kumba achimenya achiuya achizondiona achimbeya achiuya kuchipatara achizondiona kusvikira ndabudisiwa handina futi kuzoita futi kana kuti chigumburo naye ndikati alright ndingaite sei zvali mwana wangu ndiye wakanganisa iye ari kubvuma kuti shuwa ndakaatadzira amai ndipapo handina godo naye kindora saka iko zvinezvi mbabvu yenyu haichakunetsei mazuva ano aiwa haichashupa kana hainetse kana asi mazuva acho iyayo pazvakaitika ipapo zvakakurwadzai kuti mwana wangu wakubereka zvakangoitikawo iye kusvikira akazobvuma ega kuti ndakatadza simusha uno ndewangu shuwa ndakatsvagira amai vacho ndivavo manje ndavakuwadza pamusaka paizvozvo vanhu vese ainditonga mhosva yacho aiti kindoni wakatadza bvuma kutadza shuwa ndikati aiwa ine ni mwana wangu kana kuti ndakakumbira kwamunhu ndakashupika naye ndega vanhu vakandibvunza nati aiwa mwana wangu anga akakoliwa here gugu aita izvo kana angasina ngashungu yachiloud speaker iyoyo yekunolidza mabhendi kuku magitari kumisheni chete saka imimi amuna kumuudza kuti ndoda kuti undilipe undibhadhare nda ingozi kai amai ingozi zvayo iyeko kana ndiye anofunga asi munhu unobvunzosana kuno vamwe ameno pamwe iye achazobvunza manje anozolipa guwa asine ndiripo tini wacho
asi mimi akauya kati amai ndakuda kukulipa iyi munobvuma ndinobvuma ndikatola sabhuku wangu ndikaisa apa ndomuudza sanangulo yacho iye anoiziva sabhuku ndomuudza kuti nyaya iyi ndiyo iye kukwala kwangu kwese vanhu vese umuno muvhereji yakwedu akazviziva. Ndo amai vakindo na 8 years vakura chema chema kushinga stars neka voice kakanaka manje kindo regaidzi veshiri